Yaite kuchunga muda upite na wanaje hakuna kachimoko kana sunga site kana zvapo zitakuda site kana uchifunga DJ manje ndino itachekuputita semajiri isusu atimuti kuti akateka nini yakuti toiruvera musiri ndiso maridzi vekupasariki kubva taisiya taizora ne mukavasi havasi kuti vasi panhau dzesex vamanye mataxi chipangazvizimba kubhadhasi kugona kungorashi ivi zvataitandisana idzino kanje aina atukisi nepanje aimakatakadenga kuti vakanje ati dzikata dzikapanje taipinda chayeji asi kupera kwemechi aipera ane bhateji atangira mupetrum taizotipedzera mupaseji amusati mauona mulutukwa ukapachirukwa pachisukwa vamwe vachibuka vazukwa najupa akauona mulunjukwa uchimainwa mulunjukwa imi akatsinzina waitowaina mulunjukwa atite zvakurizina kapakationa tepamusoro pemulunjukwa ukatichituluya kanotida kuziva siri redu ende unoritugula kuti akamudhura totoita kunge tikufinura shamira shisina vamba wakamira wakatarisa pamira usave wakamira nekuti yangu yakamira chaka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 chak
kumeche ndichipinda kuno kugweru ndichiti ndatosvika ari manheru ndapihwa mike kuita kunge ndatotambidzwa chisheru ndichida kuita kunge munhu atobva ane hero peru bati ndatoti nditopinzira magweru ndasvika atori manheru ndatoti kunoku ndokugadzariwa sekuru vasekuru pautetene kunoku zvichireva kuti nditori muzukuru ndiri mwana wamukuru ndiri ndakanga nechekuita gwere huru huruvere kana svende gwere denge gwere rakameta kuita hwere shende achina kubva kuti garatende ufa kufungana kuenda kutenda takaenda dashaway yaman Holland easy Midlands Gweru big up on yourself mate. Respect with much love. But I was a tune after tune, nigga boys. Yeah man, the killings are happening. Ready rapper, Shampari, to the party. Who's them? Them say, one fake friend with 1,000 enemy. It now makes sense. Good team, you know, my is something. But when I talk to me, I beg no friends. Me now sell my friends. Me now take no chance from them. The good and this friend friend. How you up? I want to take it up. I want to check it up. So why you not tell me to check it up? Put it over. Let me take that. Take it. What I tell them see that my. Take it. What I tell them see that one. I put it. Put it over by. Maboro gara jure. Asia muye. Sagamari pepa mero. Sagara tari tenga mero. Oto kuti ndoda chero mari yantina asi yantina yo inokwana kutenga mero inokwana kutenga ndewe inokwana kukutora iwewe ende inokwana so me say mari inokwana kutenga mseve usauta kubisa ndewe kuchikona iwewe inokwana kukuvuna tubakati inokwana kuti plasta oteswa pamungu chiketari vuna tuvanda kuenda kunogona pisa apa unenge wakatora muchabuna mapresi akanaka anobva kuna tenzi kwete makomresi kuti anouya achiti yedza kubawa kokechikechi hapana kana musaka achikutora chimuendesa kuchechi ndobhurani yavo kubva pamanyika mugreshi rufu ritimuraivachokuzu mukuzu wemukuzu apa vanhu vachinakirwa nerege dzakira silent kuita kunge pum apa tichirovera musoro padombo chipum apa ndapfeva kamashroom ukenge ndichiromba mubedroom nditoti mukunzu wemukunzu iwe rufu dem say kuskaf
kufa kana kufenda. James, oh, James, oh, James, hola, Gweru, Muriko, Chupeta kuti mofaya mobwe. I want girls to do. I'm listening to them. Give me this. So it's a tune after tune. Kuf kefu. Yagamecha. Urugwe. Give me one box of tune. Kufu. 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 Onion punch. Mawambi. Murambi. Imweji. Mureji, quando for na nina, quando move ya confetti, quando move chicken ya camufetti, hadi wati we hadi boli veje, tiro quando boy ya sama kuje, boy tijisa de pere noche, sua kujisiwa makapeko, kumunga kuinaipa, asema itakeiko, kumunga mainaipa, kasopera mena mozi aripa, kumunga mochina ipa, munga jote ke mujitipa. Kushibikwa nyefushibikwa. Atifenda kupuma ini. Kutitinushi kwa kupuma ini.